kutenda zvikuru kubva kusekiriti nzvimbo zvese. Makachiona sei chaunga? Aiwa, panga paine chaunga chaicho chaunga. Ndinokutendai South Africa makauya kuOR Tambo. Ndinokutendai South Africa nekuuya kwamakaita kuCosmo City. Vangotenda handina mashoko akawanda. Chiremerera chamakatipa South Africa Police kuti pa-escort from airport to Cosmo City. Mufunge mabhero aya achingorira kuita imboziva kuti tingamaridzirwa kuSouth Africa kutoita rekunzwira chete kumbaka kwatira pfuura. Vanhu vamwari vanga varipo vanopa uchapupo kuti ava magirazi atakakurwa nemapurisa emuSouth Africa vachiridza mabhera kubva muairport kusvika musongo. Vanhu vakamboda kutiza kuti kwachichakiitika. Saka ipapa apa takuda kudzokera hedu kuti ndichienda kuairport ari kuuya izvozvi mapurisa kuzotitakura kuti havangadzokere mwenga akamfana kakuchema makaseka ndongirozi dzicheka idzodzo ndongirozi dzacho. Saka aiwa tinoda kutenda vanhu vakabuda dati mugoona mavhidhiyo ari kutevera zvimwe zvacho zvinoda kuti Mwari vatichengetedze. Tikasazvichengetedza baba munoziva kuti pasi harina kunaka, nyika ino haina kunaka baba. So ukaona kazhinji anokusekererana unofanira kubvunza kuti ari kusekerera zveshuwa here kana kuti imbwa ida kutoona nyama. Musare nerugare mutinamatire hatisi vagoni. Inini handimbobuda ndichizvipembedza kuti ndinogona kusatadzira Mwari. Handisi mugoni, ndoda kutonamatirwa nenyika iri kundinzwa ngavandinamatire kuti basa rake Jehovha ritakurike zvakanaka. Tinotenda. Mufunge kuti takachengeteka zvataitaura zvaitika nevarume ava tiripo imo mukakanganisa dzirimo 5 dzakakwana mune 5 dziripo dzakachengetwa baba. Aiwa ndiripo. Aiwa takachengeta mukuru, tinavo mukuru. Tiripo tasvika paOR Tambo apa takuenda vatanzve vanhu vari kumashure kuti hakuna kumira mushe. Tine vanhu kumashure hakuna kutombomira mushe. Mukuru vakaunganirwa. Baba mama vasvika ndapona tiri paOR Tambo apo. Avo ndivo chiremba vakachengetwa nevakuru avo. Ndakatekurwa nemapurisa vachiridza bhero reSouth Africa, vachiridza bhero raRamaposa. Ruva rakamore kuna baba Johani ndiye akatenga saka panzi baba vari kuuya kuno
vanoda kunovatambira ivo amai vaita namba 1 kumhanya kunyangwe zvavo zvakaita asi vati vanonovagamuchira. Haleluya. Amen. Pane muroyi wamuri kuona ari kubuda pa Facebook pangu. Muri mamona. Atorwa nemanyuzi ese amene munoza. Ruvara kamo. Amen. Haleluya. Munozoa reti mbia inoshandiswa nemasvikiro. Munozoa rezo. Moira nenere. Ukaenda kumasvikiro newana. Vamwe vakuisa zviyo, vamwe vakuisa chibawe, vamwe vakuisa kuninga. Dzinombia dzimwe dzakunhongwa nehama dzedu dzotenge kupenga. Vanenge vanonhonga dzemasvikiro otatumwa nemweya. Ruvara kamo. Mbia iyi ukanoitora kumoroko ukaishamba mako aishandi. Haidi? Asi ikabva kumoko ikauya kwandiri kuno ndikaitaurira inini ndoti chena unoshamba mani yakushanda. Kana uchida kuona kuti aishande enda unotenga yako nhasi uise mumba. Asi kana uchida kuti ishande ndindoitaurira. Ndindoipa mutupo wokuti iwewe hauchawirira nezvikwambo. Ndindoipa mutupo wokuti iwewe hauchawirira nengozi. Haleluya. Ruvara kamo. Saka ndakati ko kalenda rinogara gore rese. Rina January zvikati December. Ko ndikati zvineta zvatodoisa pambiya pai. Mbiya inogona kuputsika. Asikana ndowangoturika. Tichipedzerana papi? Ndo pandakaisa simba ipapo. Amen.